Minnie the wife of the Vice President VP Constantino Chiwenga, panguva ino obuda achitaura just a few days after being kicked off from the MID. Anobuda panguva ino achitaura after a demotion. Mashoko ataura asiya nyika yese ine questions vachida kunzwa more, vachida kuona kuti the situation might seem to be simple kwatiri, but it seems like there's a lot which is transpired behind the scenes. So zvatisingazivi sarapina mashoko anobuda panguva ino anonyogwa panguva ino naMinnie don't subscribe or like on the bell icon. Tibuda pahindo yakanzi January Chiwenga revolution, vanotanga vanyora caption yekuti January Chiwenga's wife Minnie speaks 2 days after demotion. Those who knows parables, she has spoken. Panguva ino pane mashoko anotaura anobuda nyora achiti throwback Wednesday. Problems will always come. How you deal with them is what is going to make a difference. Do mashoko anobuda nyora panguva ino naMinnie anobuda achimataura soon after she was demoted. Panguva ino kunyasa kuonekwa kunzi iri dimigira iparabhora rakanyorwa naMinnie zvokuti vanhu vakasara analyze zvakanaka munogona kurivara, but iko anyaswa yakaudza chokwadi kukuziva kuti maproblems anouya and they always come, but what is important and what will make the difference is how you deal with them. So as we are seeing, VP Constantino Chiwenga and wife, they've encountered a problem, they've encountered a situation in their life, and panguva ino we do not know how they are handling it, or do not know how they are doing to tackle this, but we are very sure that there is some certain steps they are partaking kuti vakwanise kunavigate through this situation. Pane section yedu dzafungura imo kuti pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, share it on the bell icon.